Tsobi ndimuuro wakamota Paida Mark X ichava nhorondo kana tasumudzwa kubva muguruva. Iye mani wasumudzwa kubva muhuruwa kuti mbum. Iye mani vavengi varipo yewe achinyama kubva muguruwa cheko. Iye mani Paida mungomwana ari kusekerera chiwevha mafanzi kuratidza kuti pakaipa kune mufaro izvezvizvi kuNaizaboom family. Tongoti keep going Naizaboom vari kurova ende support yenyu ndo inokuita se iri kuvaendesa kumberi, saka keep supporting them, also supporting us. So if you are new here, don't forget to subscribe to our channel uti support yewo tiende kumberi. Don't forget to subscribe and also share this video with others. Ungoita se wangoonawo kuratidza kuti wazvifarira izvizvi. Ndomukamukona vamwe vese vari kurova macomments vari kuita se vari kuratidza kufara zvakanyanyisa kuti aiwa zvinhu zvinodadisa. Saka kana vasina kurwadziwa waonawo video iri ungoita se ungolike ungosubscribe to our channel, to our Bombshell television. Mushoma latest mushow zviri kupisa. Saka nhasi tauda kuti tinzwe mashoko aPaida. So ufila sei nemota yako yatengerwa iyi? Guys, utaura chokwadi kanini ndiri kufara. Ndiri kutoshaya kuti ndoita zvekuita sei chaizvo kuti munyasoona kuti ndiri kufara. Guys, ndongotenda so. Alright, so uri kuti chief mafans ari kusupporta aita kuti uzofamba nechiguruguru ichi. Pamuri mafans handiri kukunyeperai. Ndakukuudzai chokwadi kuti ndifambe nemota iyi ndimi. Amanaka kusubscribe kwenyu, malikes enyu nekushare kwenyu ndokwaita kuti ndifambe nemota iyi. Saka ndongokutendai, ndongoti murambe makadaro, mutisvitse level hombe, musagumire pamota, rambai muchingoita zvakawanda. Isusu kushanda hatisi kumira, tichangopota chikunakidzai nekuti ndo basa redu, ndo zvatakada ndatimire kuita basa. Hey guys, Paida ndinombomuvenge vanhu vari kundivenga zvanzi rine utsinye. Akashanda musikana yeyu ndosaka motikari yauya please. Padiwo kuti uzere kwakarowa nemugoti. Akachema. Aiwa, zviriko kumawex guys. Nezvirati kana makuzviona munyasozvigamuchire sezvazviri. Yes, aiwa boma na mungona musikana uyo akashanda mana kubva kudhara, now ane 4 years in industry. So ndo zvazosvika patiri pana.